Empire Records. With you on the beat. Nzara yacho ngandirova. Ndarohwa nenzara. Okay. Musazowanzika sauti. Ari kunaka ere tombomatesta. Mati chapo mabika. Unononzi kubika kao. Nokubika kao. Ha? Pinapita yo kai. Baba Juju. Panyaya dzekubika idzi ndine calling. Ndoda kutovhura zvangu iri restaurant chaiyo. Restaurant? Nenjuru dzaunobika muno mizozodzo unoda kuzoda kuvhura restaurant. Ukasasungiswa here kubatira mwana wachirwa nekuporisa wabikira vanhu zvisingadyiki. Baba Juju. Mune pamuromo Baba Juju. Nhasi makutaura zvekuti kwani ndakabika njururu. Zvinhu zvelast week montaura kuti ndakabika njururu. Last week iyoyo asi andi makatiratora 5 liters yemvura mukaita supu. Tango chatora chiraura fish. Fish norara rwakawanda kuti tango charaura fish kechi2. Supu kusika muhafu kudai so. Zviriko here izvozvo. Baba Juju musazodaro. Kana ndakamajumawo, nasi majuma wabazozovhura restaurant munenge makuganza kuna zvinhu zvakambodaro izvozvo. Aiwa kana taurai ipapo kwete kuti inini nhasi mandi ndabika zvakanaka kuswera zuro moti ndakabika njuru shuwa 5 liters yemvura munoiziva here nai baba ine ndanzoka mutiti makuda kuvhura restaurant ndikati kandikukonektire musari marohwa nevanhu vechivanhu vanorova kubhurwa munodhindwa munopuronwa ndikukutaurira chinenge ngozi neimi ndikutokuudzai ipapo zvanhasi zviri nani chazaona kanzondera kutsukira kaita kana kagumwa kapita kunaka babane pamuromo avo baba waka dzizei kutaura chokwadi Bajuju kana ndakanganisa motaura kuti kubika kwamaita ukuka dai mazama kudai so zvino inini kana mukanyarara ndi nditofunga kuti ndikutogona kubika zvisingaiti ndine ndichitofarawo 5 liters musaite kutamba nayo baya mubva marinyanyo kunyepera aiwawo mukudaro zvenyu but murikuziva kuti mune mari yangu futi apa. Mari yako ipi yarukuta? Ndi mari yako here? Asa musikuiziva kani mari yangu. Mari yangu ndakakukweretesai paya. Ndakakukweretesai $3 yangu. Ndikuida. Ndakakupewa ne 300 musunoone kuti munoita shopping. Mari ingobvisa $3 ipapo. Aiwa, $3 yangu yakazvimirira yega. Zve300 izvo makamati nditenge grocery remumba 1. Ini ndikuda mari yechikwereti changu yandakati ndiye chikwereti. Ndidzorere. Unoziva somuitiro wako soka. Unobhuwa panera kuti ndinzve food yangu ndidye zvakanaka nditi. Wachamatora ziwa uzive kutaura nyaya dzako. Handikuzona. Aiwa. Atanga ndiani? Aiwa chidya wega alright. Ndarama chidya wega food yacho. Hanchade. Ndoda mari yangu. Chidya wega. Mari yangu $3 yangu ndikuida. Garai pasi mudye papa. Nditodya. Idyai chikafu. Iwe. Hapana. Ndinamboteza anganzondora kuti ane Saudi here yakaso. Yakanyazoita bo. Saka makutodya mega. Magi. Futhi yana zvanoziya here. Udviri innocent. Ndana kufenda nenzara panza. Nyenye kuramwa sina dhiri.
Akana neniwo ndandakutofenda mukati mama ndigodora zvakaipa nenyaya yenyama amatanga. Unofaka nenzara vita munoramwa. Pandizvidyire zvamu. Mari yangu ndoida. Futhi iri inose kumari. Futhi iri setidya apa tozitara zvemari. Naya kumari. Alright. Ndanda kubvunda nenzara panzapo. Ndinyanya. Tizvinyanya. Imani mara mwawo ere. Mama kutobvunda umuri kwamama ndoziya nzara yakurumai. Ndandakatorohwa.